Muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim-News Live panokupa ma-updates ese zviri kuitika munyika medu munyika yeZimbabwe. Au muri yeZimbabwe muzara nhasi nenyaya yakamira kudai so iri kunzi aiwa Nelson Chamisa ataura mashoko ekuti aiwa let's talk to resolve currency crisis. Mashoko achangopinda sasa muziva kuti any update inge changopinda atibononoki tinomhanya kuti tiwane zvizere pamusoro penyaya iyi. Sasa tapinda zvizere pamusoro penyaya iyi nopanda kuti bva subscribe ulike wotina on the bell icon. Turambochana ma-updates anokupa pano paZim-News Live. Saka tinoona kuti mumazuva akapfuura pakaintroduce new currency inonzi ZiG. Muri yeZimbabwe takaona kuti ZiG yakatanga kufluctuate vanhu vachiti aiwa government share vanhu havasi confident aiwa necurrency yavo. Zvaita kuti vaNelson Chamisa vataure mashoko abuda muNewsday sezvamuri kuona pavidhio ari kunzi let's talk to resolve the currency crisis. Chamisa said nomashoko atogwa naChamisa ichichangopinda ichi muri yeZimbabwe. Sanoona kuti aiwa vamushaya vanhu vanonzi varoda kulonja aiwa inonzi monetary policy. Pakulonja kwemonetary policy takabva taona vamushaya vanhu vakabva vapega maprice in US dollars zvakaita kuti vanhu vabve vati vamushaya vanhu vanozvifambisa sei kuti vari kulonja a new currency ZiG asi vanoda kuti vanhu vauye vaite payment in US dollars, which means ivo vamushaya vanhu vari kutova inconfident, havana confidence necurrency yavari kulonja. Muri yeZimbabwe ndo mashoko atati tikudzenzera nhasi ine comment section medu kuti mafungiro enyu amusangana subscribe like chine notina on the bell icon. Tirambochana ma-updates andokupa pano paZim-News Live.